Kwazwai watariri nevateereri vechirongwa chedu Pamhandire, apo tinosangana nguva nenguva tichikurukura zvinoitika mukurarama zviri mukati meBhaibheri, shoko raMwari, tichionesana nekudzidza kuti Bhaibheri rinoti kudini pamusoro penyaya idzi, kuti zvigotibatsira pakurarama tichiita sezvinodiwa naMwari. Saka mukati mezuva ranhasi tadzokazve tasangana, wadare wedu waripo. Ndichakumbira kuti wadare mukwazise vateereri. Manheru akanaka hama neshamwari, ndinokuchingamidzai kuchirongwa chemanheru anhasi. Mwari wekudenga vakukomborerei. Zita rangu ndinonzi Alfred Nakunyada. Notenda. Mufaro wangu kusangana nemi vadiwa vateereri nevatarisi pachirongwa chenyu chePamhandire. Zita rangu ndinoitwa Obet Mudzengi, ndiri mushumiri musangano rema7th day. Tinokuchingamidzai kuchirongwa chenyu Mhandire. Tichage tiri kukurukura mukati mechirongwa ichi. Ndinonzi Gabriel Warari, ndiri mufudzi mukati mesangano re7th day Adventist. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi, ini ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi zvakare, kana kuti sedzimwe shamwari dzangu dziri pano mukati mesangano reAdventsi. Tinotenda zvikuru nekufara kuva mukati mechirongwa chanhasi. Toda kutenda wadare wedu, takuziwana mataura mazita enyu. Mwari ngakukomborerei. Ini ndinonzi Trust Mukwada. Saka kuvhurira chirongwa chedu mukati mezuva ranhasi, tichakumbira Yodha Nakunyada mutivhurire nemunamato. Tinamate. Baba wedu mune nyasha muri kumusoro kudenga, tinouya pasi pechigaro chenyu chemutsa tichitsvaka kuchengetwa nemi mukati menguva yatapinda mairi. Mutiratidze zvatinofanira kuona, mutidzidzise zvatinofanira kudzidza, mugotisunungura mune zvatinofanira kusunungurwa, nekuti ndimi Mwari wedu. Muzita raJesu nokutendai. Amen. Amen. Toda kutenda nekusangana kwataita mukati mezuva ranhasi, apo tine hurukuro yakakosha yezvinofanira kuti tidzidze tione zviri kuitika mukati mepasi ratiri kurarama, tichizotariswa zvakare nemukati meshoko raMwari kuti rinoti kudini. Saka chidzo chedu mukati mezuva ranhasi tiri kutaura pamusoro pemanjuzu. Manjuzu chinhu chakurumbira mumazuva ano atiri kurarama. Pati ndoda kufunga kuti pamwe chinhu chatanga nhasi pada, nekuti isu patati chikura taimbonzwa kuti kune madziva anoera. Ameni kwakuri kuyera kweutsvene here. Asi kwaibva kwanzi mukaenda ipapapo pamwe zvine matsito hazvidiwi nekuti panoera. Pamwe pairambidzwa kugezera kana kuwachira pasaidiwa sipo, nekuti dziva iri rinonzi rinodini, rinoyera. Kune imwe nzvimbo kandakamboshandira, pane painzi hapabvumidzwe kuraura nekuti panoyera. Saka pane mwe muchinda akazoenda achida kundoraura zvemiskanzwa, ndobva atokanda chirauro, ndobva abudisa ho yakafraiwa, yakarostwa, yakagochwa. Zvikashamisa, ende pezvakangoitika izvezvo haana kuda kuzoudzwa kuti panoyera apapa. Akabva angorongedza zvirauro ndokubva aenda achiti ndaita zvisioneki panapa. Mamwewo madziva ndo ainzi pane njuzu, ende munhu ainzi kana akatorwa nenjuzu zvimusachema kuti asaurayiwa. Ende ndo zvaigona kuitikwa zveshuwa zvekuti pamwe after some days odzoka asitonzi akurapa. Saka ameno kuti zvatichada kukurukura mukati mwezara zvingadai zvine hukama here. Saka maybe ndoda kuti ndikande kwamuri wadare mutibatsire panyaya iyi, kuti kana chimboti manjuzu tiri kutaura nezvei, zvinhu izvi. Pastor Mbiriri. Zvakanaka, ndinotenda nekundipa mukana wakadai. Now, sekutaura kwamaita Pastor Mukwada, tichikura taingonzwa nyaya dzenjuzu. Isu rwizi rwanga rwuri pedyo nesu, rwizi Nyamatendera. Saka ndo rwanga rwuri pedyo nemisha pandakakurira. So ndo kwainzi musaende mudziva iri, kune njuzu. Dzimwe nguva champupuri chamuri kuona icho injuzu iri kutobva kurwizi Nyamidzi iri kuuya munomu, kana kuti yakurelocata yakuenda kuna Sawe. Saka kuine nyaya dzakawanda dzakadaro. Asi kana tichitaura nyaya yekuti manjuzu as a specific term, izwi riri kushandiswa zvikuru sei mazuva atiri muno muZimbabwe, ratiri kunzwa richitaurwa mumaredhiyo, riri kunyorwa mumanewspaper,
pane mareports akawanda ari kutaura nyaya yemanjuzu as a specific term iri kutaura zviri kuitika musociety yedu zviri kunyanya kubatana zvikuru sei nevasikana kana kuti young ladies vari kunzi vari kunopinda mukati mema-initiation ceremonies ari kuitwa mumadziva nemunzizi. Maceremonies aya akanangana nekuti vanhu vari kutsvaka simba rekuti vakwanise kuwana zviwanikwa zvikuru sei mari, dzingava dzimotokari, dzingava dzimba, hungava ugaro hwakanaka hunoyemurika kana kuti hunobwinya hune bling. Saka ndo zviri kunzi manjuzu. Saka zviri kuita it's marine spirits or aquatic spirits, kana kuti mweya iri kuasosietwa nemadziva nenzizi nemvura, ichinzi mweya iyoyo inokwanisa kutiunzira rombo rakanaka rekuti tiwane zvinokwanisa kutipa upenyu hwakanaka kana kuti upenyu hunoyemurika mukati mesociety kana kuti mukati mekugara kwatiri kuita. Saka ndo kunzwisiswa kuri kuitwa temu yekuti manjuzu, yekuti mweya iyi iri kubva mumvura uye tikanoikoka through ma-initiation ceremonies tosumwa kwairi iyo tova neukama nayo, inotipa rombo rakanaka rekuwana mari nenzira dzakasiyana-siyana, upenyu hwedu hwosimukira. Alright, saka zvinhu zvine chekuita nekumvura izvezvi, munhu otoshanduka upenyu akutorarama upenyu hunoyemurika. Ndizvozvo mazuva apera aya, sori vamwe vasati vapinda, pane maripoti yakabuda ichibva nekumationaland central kubhindura kunzvimbo yaShemasembura, nekuda kwokuti nerombo rakaipa madzimai maviri kana kuti 2 ladies vakanyura vakatofa mumvura during initiation ceremony iyoyi. Saka maseremoni ari kuitwa, mamwe acho ari kuitwa nevaprofita, mamwe ari kuitwa nevanobata zvechivanhu. So zvinhu zviri kutoitika, asi zvokufungidzira, zvinhu zvitori musociety yedu uye maripots akawanda zvikuru tikatarisa manewspaper edu. Alright, ameno vamwe vadare tinoti kuti chinhu chiri kumvura chiri kubva chaita kuti zviupenyu hunogona kutoshanduka, nekuti tiri kurarama munguva apo zvinhu zvakaoma zvekuti sekungotsanangura kwamamuchiita kuti kune zvinogona kuitika kumvura but upenyu hotoshanduka. Tikangoisiya yakadai kuda tatovhurira kuti upenyu hunogona kuita zvakanaka kana tikaenda kumvura. Saka tida kuedza kuitandawadza nekuitsanangura kuti tinzwisise kuti chine chinyatsomboitika kumvura uku chii. Eudhani yakunyada ndinotenda ndoda kuwedzera pane background yanga iri kutaurwa namufundisi. Now imwe ye-information kana kuti yetsananguro iri around nyaya yemanjuzu the reason why ichinyanya kutageta madzimai inyaya yekuti njuzu iri associated nebeauty. Saka and nefeminine gender, yeah. Yes. And saka vanopiwa mhiko, mishonga, whatever zvinoiswa pavari. Imwe target yazo ndeyekuattracta varume, asi kwete varume vese vese, but varume vane maresources vanogona kuti kufambidzana kwavo kuve nepunduso, kwete vana pombi yadona nana kuguta utonerwa. Yes. Vana homwe yareruka. Yes. Handiwo vari kutaurwa. Saka mubasa raMwari zvimwe zvezvinhu zvatinosangana nazvo kuzoti ivo vanenge vachipa information yekuti kana izvi zvangoitwa pamunhu kwaanenge achioparetera, kwaanenge achifambira, anenge aine simba rekungoattracta chete the rich man. Ndosaka muri kuona kuti nhasi yabva yaita sekuti inyaya inoda kuti tidiscuse, inoda kuti tipanane chenjedzo, inodazve kuti tibatsirane kuti vakapinda mucrossfire yenyaya idzi tione kuti vanobatsirika here naMwari. Ndosaka muri kuona yazoita kuti idiscuswe kuchechi, nekuti zvinhu izvi the church kana kuti the community yevatendi is not spared. Community yevatendi chaiyo chaiyo
itori padambudziko nenyaya ipi nenyaya iyi ndosaka tazoti ngatiitarise mushoko raMwari tinzwe kuti shoko raMwari rinoti kudini ndangoti ndiwedzere mubackground yapuhwa namufundisi izvozvo especially kana usina chouwiri zvinobva zvakusiya uri panjodzi yakakura. Alright, Pastor Mudzengi tiri kuona sekuti muda kutaura. Okay, ini chandingangoda kutaura ndechekuti nyaya idzi dzemanjuzu dziri kubva mumasimba erima ende bhaibheri rinopupura kuti masimba iwawo ariko. Tikaenda kuna vaEfeso chapter 6 pavhesi ya12 inoti for we do not wrestle against flesh and blood but against the rulers, against the authorities, against the cosmic powers over this present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places. Ska bhaibheri rinoto acknowledge kuti kune mamwe masimba asingazi masimba aMwari. Kune vamwe vanofunga kuti izvo zvinhu zvechivanhu hazviwanikwi. Bhaibheri pachezvo rinototi these things are there. But chinotifadza ndechekuti bhaibheri rinoti uyo ari matiri mukuru kupfuura uyo ari munyika. Alright. Ndiri kunzwa sekuti muri kuti zvinhu izvi ndezvaSatani. Ndanzwa zvakanaka here ipapapo? Ndizvozvo. Ndaida kubvunza mubvunzo kuti but Satani uyu kana akauya achindibatsira inini kuti ndipfume ndisitorinawo basa ndichida kurarama upenyu hwakanaka, zvakashata here izvozvo? Zvakasiyana here nemunhu ane project yake yaari kungoitawo yehuku kana kuti arongedza musika wake zviri kungomubatsira kurarama wakanaka, saka haizowe rimwe project iri kungobatsira vanhu kurarama sezvingangoitawa mwese wanoenda kumabasa akasiyana siyana. Ini ndakushanda hangu kumanjuzu uku, asi pamwe ndikatowana pfuma yacho ndotozobatsira vanotambura munharaunda, ndotoita zvinhu zvitoendeka, pamwe kuri kutobatsira chero kuwaka machechi. Zvinga zvakaipa here kubatsirwa naSatani asi indisine neusatani wake, kungobatsirwa kuti zvangu zviite asi iye ndiye Satani? Pastor Varana. Maybe ngatiinde pachena kuti tione kuti pane vanenge vazviita zvinozovapa here izvozvo kuti vanokwanisa kuita zvamataura izvozvo. Alright. Tinogona kuona kuti zvine muko, zvine mitemo. Mitemo imwe irimo mihombe ndeyekuti munhu haroorwi. Ndinotoziva mumwe akatombobatwa akanzi haaendi kurufu rwevabereki vake, haatoatendi, haafaniri kutomboita marelationships nehama dzake, ende hama dzake hadzifanira kubenefita mune zvinhu zvake. Saka iyoyo mitemo iyo ndiyo inopa kuti tione kuti kana zvakanaka zvokuti ungaita seproject yomusika, kone mhaka izokurambidza kuita zvimwe zvinoitwa nemunhu wese. Zvimwe zvinoramba kuti usanamata, zvimwe zvine masecret rituals okuti hakuna umwe anozviziva, ndiwe chete uri mukati memhuri iyoyo, uri mukati menyaya yacho. Saka dambudziko irobva ratiratidza kuti hazvina kuchena zvinhu izvi. Uyezve nechidiso chokuva zviri nani hachina kutanga ipapo, chakatanga kubindu reEden namai Eva. Nemanyepo okutanga vachibvunzwa nenyoka, ndokutoita dialogue nenyoka. Iri rimwe dambudziko ratinogona kuva naro kuti mwana wedu akangotanga kuita dialogue nemweya yakaipa unogona kusamira ari woga. Wateereri, zviri kutsanangurwa pana pasofa patasvika zviri kuratidza sekuti Satani haagoni kungobatsira munhu mahara. Zveshuwa kunze tinogona kuona wakurarama upenyu hunoyewedza, wakudhiraivha mota dzinotyisa, uchigara muimba inoyera, asi kune zvimwe zvinenge zviri kuseri zviri kuda kubudiswa mukati mechidzidzo chinechi kuti zvigotibatsira kuti tisakwezwa nezviri kunze asi timboedza kutarisa nezviri mukati menyaya idzi kana kuine vanhu vanenge vapinda mukati mazvo. Yes, Elder Nakunyana. Regai ndivereke chapter 3 yaGenesis sekutaurwa kwayaitwa. Yes. Verse 1, now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, yes, God indeed said, you shall not eat of every tree of the garden. And the woman said to the serpent, we may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Then the serpent said
to the woman, "You will not surely die, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil." So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Then, verse 7, the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked. Now, pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti Adam na Eve mubindu reIden, they gained an understanding of good and evil, sezvanga zvataurwa naSatan. But this knowledge haina kuuya nenzira yakanaka. And vangova nayo this knowledge, vangove nayo immediately panonzi pane zvinhu zvanga zvisina kutaurwa vachidiscussa zvakazotanga kuitika kwavari. Saka Satani achishanda, tiri kutoratidzwa mashandiro aanoita. Vanoiti fine print kana uchisaina kunyanyanya vanotora maloni. Fine print inenge yakanyorwa zvokuti unozongoti chiregai ndisaine. Paunozongonoti musi wa3 wasvika wotoona vaganisha zvinhu, wobva wauya uchipopota vokuti vhurai page 6. Paunovhura page 6 zonzi section yakati subsection, unotarisa woona kuti zvanga zviripo. Satani achidiscussa naAdam naEve haana kuvaudza ma-consequences edecision ari negative. Akangovaudza kuti, saka akavaudza kuti Mwari anoziva kuti muchafanana naye and muchaziva zvakanaka nezvakaipa. And immediately vachitongopedza kudya, zveshuwa vakatanga kutoona the difference ye-good and evil. But zvimwe zvaiakambana this move vakazotanga kuzviwitnessa vava vega, which simply means when the devil wants you, he shows you only the positive side. Then the negative side you will discover on your own. And pavanonzi vakatanga kusonanidza mashizha nebhaibheri vanga vava vega, which simply means paunozotanga kushayiwa hope, uchizotanga kunzi bata chakati, uite zvakati, izvi hazvi, ukaita izvi unofa, ukaita unenge wasara wachinyi wawega. Saka pari kuda kubuda pfungwa yekuti iyo conversation yekuwana zvinhu zvakanaka, kuwana zvinhu zvakanaka zvichibva kusosi isina kunaka, zvakangofanana nekuwana zvinhu zvisina kunaka. Pane chimwe ini chandiri kuona apa chekuti Eve haana kugutsikana nestate yaaiva panguva iyoyo, akashuvira kuva zviri nani. Akanzi ukadya muti uyu muchafanana nani naMwari. So pane kakukara kandiri kuona kakavaciousness kekuti ndoda kufanana naMwari iyeye, ndoda kuva zvaari even though ndisiri pastate yake. And I think that's the problem inoita kuti vanhu vazhinji vade kuinda kunopuwa mweya iyi yemanjuzu. Vari kuda kuva zviri nani but havadi kuzvishandira, vanoda kuti zvingouya quickly. They want the benefits but without the work associated with it. I think kuna Mahatma Gandhi anotaura about the 7 deadly sins. One of the sins anoti it's wealth without work. People want to be rich but without working for it. They want to attain a higher level but they want it through my shortcuts. They want to bypass effort. All right. Yes, so pane zvamuri kutsanangura ndiri kuona sekuti Satani wamuri kutsanangura nhasi akasiyana newatinoziva. No, zvino kana achitaura pamusoro paSatani kati unotaura Satani ndowemadzikirira, varinoita zvemadzikira ndiye Satani iyeye. Ukarota uchidzipwa ndiye Satani iyeye. Kana pakataura zvekuti pazorewa munhu ndiye Satani. Pane zvekuti anogona kuuya nezvipo zvakanaka, iri nzira yekukwezva, atina kumubvira takambomuona nenzira iyoyo. Saka zvamuri kutsanangura izvi zvingadai here zvakafanana nezviya zvinoitika pana Jesu achiedzwa pachapter 4 yaMateo. Because anga ine nzara kapayapaya. yes, ndobva wafiwa chingwa.
ndikuvharanidzwa nyika nekubwinya kwayo kwayo. Regai tiverenge mufundisi. Zvakaipa here izvezvo, kwakusiri kutomubatsira here Jesu ane nzara. Saka ndi Matthew chapter 4, Luke chapter 4 zvakare, chapter verse 5 to 8. Matthew chapter 4 inotitaurira rega ndiverenge from Luke chapter 4 from verse number 5. Yoti panapa zvino akamutungamirira, ari kutungamirira uyu ndi Satani. Auya kuna Jesu atataura kuti ane nzara panguva iyi. Akamutungamirira kugomo refu refu, akamuratidza ushe hwose hwenyika nenguva duku duku. Dhiabhori akati kwavari, ndichakupa simba iri rose nokubwinya kwazvo, nokuti ndakahupiwa ini kuti ndihupe wandinoda. Zvino iwe kana ukandinamata zvose zvichava zvako. Ivhesi 7. Saka tiri kuona here kuti zviri kuitwa panapa. Ari kuuya at a moment when Jesus is at his weakest. Nekuda kwekuti it's at the end of this 40-day period of fasting. He's at his weakest. Ndo paari kuuya Satan achiuya ne zvose zvaari kutaura izvi. Obva oti matombo aya unogona kwaita chingwa kana uri mwana waMwari. Unogona kuzvikanda kubva pamusoro petemberi. Omukwidza pamusoro pegomo refu refu. Omuti mbiri, a panoramic view of the world in all its glamour and glitter and splendor. Obva ati uri kuona zvose izvi ndinogona kukupa. Pada akaratidzwa maguta nemamwe anoyevedza anhasi atinoona nezvimwe zvose zvikanzi on one condition, ukangopfugama kundinamata zvatova zvako. Apa ari kunzi haufaniri kuwana kukudzwa kunobva kuna Baba through the way of suffering, through the way of pain, yatinowana kuna Philippians chapter 2. Yaanozonzi Jesu akapuwa zita rinodarika mamwe ose after the cross. Apa ari kunzi there is an easier way to attain to this honorable name. You don't have to go via the cross. Togona kutotransa ipa pana totopedza nyaya yacho. Kungopfugama, even ukangopfugama ibvi 1 wotondinamata, zvose izvi ndinokupa. Saka tiri kuti Satani manje chiri kuitika ndechekuti strategy yake iyoyi ndo imwe chete yanongoshandisa kwatiri. Anonyatsoona kuti munhu atambura. Ouya asi mbeva yakangwara inogona kuona kuti zviita vanhu izvi. Ibwe chairo chairo harina mudonzo. Muri kupaona? Ibwe chairo harina chinyi? Mudonzo. Iriva iri. Kuti unongona dovi musango. Mbeva yakangwara inonyumwa. Yoti zviita vanhu izvi. Muri kupaona? Saka hongu ukaona munhu achiisa dovi, handi kuti ari paskimu yekufidha mbeva. Ari paskimu yekufidha mhuri yari. But mbeva isakazviziva manje inogona kutofunga kuti ndine rombo rakanaka. Kwanaka uku. Muri kupabata. Saka tiri kuti Satani anouya nezvinhu zvinokwezva. He attracts, he entertains, and then he destroys. He attracts, he entertains, and then he destroys. Ndo strategy anoshanda nayo. Saka kokupedzisira hazviperi zvakatinakira. Rega ndiverenge rimwe vhesi panapa. Kubva mukati me 1 Timothy chapter 6 verse ya 10. Nokuda mari, nokuti kuda mari ndiwo mudzi wezvakaipa zvose. Vamwe vakati vachida zvikuru vakatsauswa pakutenda, vakazvibaya neshungu zhinji. Okay, muchirungu inogona kuti and pierced themselves with many arrows. Saka zvikanzi kuda mari ndo mudzi, ndo panobva zvinhu zvakawanda, mikitiko neshangazhiko dzakasiyana siyana dzokuti munhu ari kuti I don't care how I get it. Ikorozi yangu iri kufanira kupera ndabata keshi. Muri kupabata. Zvikanzi nekuda kwaizvozvo chekuti munhu ari kuti the end justifies the means. Kuti ndasvika sei padhola, don't ask me. Inini chatiri kuda ndechekuti ndipedzisire ndichinhuhwa mari. Muri kupabata. Zvikanzi shoko raMwari robva rati vanhu vachida vakapedzira vazvibaya nemiseve mizhinji.
zvichireva kuti mhedzisiro yacho yakazova nemisodzi nekugomera nekuyaura nekuungudza mukupedzisira kwazvo. Saka tiri kuti izvi nyaya dzemanjuzu idzi wedhi ndo rinogona kuva idzva, but chiitiko ichi hachisi chitsva. Wedhi ndo rinogona kuva idzva, nesu ndisi togona kuva vatsva. Asi bhaibheri shoko raMwari rinototipa mienzaniso yevamwe vakatombofamba nenzira iyi, uye tiri kuratidzwa Satani achisangana naEvha achimuti you can be better than you are. Ari kuuya kuna Jesu, ari kumuofa zvaari kuti ndogona kukupa zvinobwinya nenyika yose. Saka nyaya yemanjuzu ingori panyaya iyoyo yekuti Satani anoti your life I can bump you up to first class. Muri kupabata ndokubvisa kuikonomi kwauri kutambura kumbomhera uku ndokuisa kunoluka-luka. Asi tiri kuti shoko raMwari riri kutiti hazvina kuchena uye hazvipere mune zvakanaka. Tinotenda ndanga ndichida kuverenga chapter 8 verse 44 yaJohn. Anoti you are of your father the devil, and the desires of your father you want to do. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth, because there is no truth in him. When he speaks a lie, he speaks from his own resources, for he is a liar and the father of it. So pari kunzipo panapa Satan is the father of lies. Kureva kuti pa transaction yamunoita naSatani hapana chokwadi. Hapana chokwadi. Pane zvese zvaunoudzwa kusvika wave convinced. Even mukasangana na 6 a.m. naSatani akakuti mangwanani, it's not true. Yes. Saka kana achinzi shoko riri kumuti is a deceiver, anditika munyengeri anenge aine chaari kuda kuwana. Hakuna munhu anongofamba achingonyengera vanhu achingovapusisa wongoseka. Ukaona munhu achinyengera pane zvinhu zvaari kuda kuwana, zvaari kuvavarira. Saka anopresenta picture nemutoo wekuti ari kupresenterwa wacho haana doubt, anopinda mutransaction yacho akasununguka. But pari kunzi panapa neshoko raMwari Satani haasingori murevi wenhema chete, he is also a murderer. Kureva kuti vazhinji vanoinitiatwa mukubata kwemabasa erima, pekupedzisira pacho process iyi inopedzisira yakutsvaka upenyu hwake iye munhu akapinda imomo, kana kuti mhuri yake, kana kuti anyone. Nekuti when the devil does this, shungu dzake ndedzekuti munhu approve kuti system yaMwari haishandi. And in the process Satani anotozviziva kuti pamwe izvezvi mumwe wakateerera tiri kutaura nyaya iyi, iwewe mwoyo wako unoda Mwari. Yes. Unogona kupedzisira wadini waona kuti nzira yaisi right. And kana wanzwa nyaya idzi ichidiscusswa like this, ukasaita decision, the devil is now you are now a suspect to the devil. Akuzviziva kuti mutransaction iyi hausisiri wekunyengerwa, wapepuka, pane wakungwadza. And in the process he is now after your life. Saka ndibatsirei kunzwa zvamuri kutaura. Muri kuti here mari saka yakashata here, kukurarama kwakanaka ndekwekutambura tambura here, kana kuti iyo pachezvayo pfuma iri right, asi pamwe nzira dzainogona kuwanikwa nayo pfuma iyi ndo zvinogononga zviri zvakashata. Iyo pfuma pachezvayo yakashata here, zvekuti tingati urombo nekutambura zvine utsvene hwakawanda kudarika kuwana. Pastor Mukwada taudzokera pane zvamamboreva zvekuti Satani watinoziva wekare ndiye here achiripo. Tarirai shoko raanoshandisa muchirungu, mermaid. Ende mukatarisa tumabhuku twevana tuduku, twasikana vaduku tunge tune mermaid, kamusikana ikono makatuni kakanaka kari padziva pakanaka so. Saka ndo zvanoda kuedza kuattracta nazvo. Saka anoziva kuti vana vemazuva ano tikashandisa izwi rekudhara kuti kuromba vangani vangapinda mariri. Rasara. Rasara izwi irororo. Saka kuromba kwacho ikoko ndiko kwacho kwatoti manzuzu. Saka zvingapendwa. And the point yakakosha ndeyekuti it's the hidden cost
of dark power kuti pane zvirimo murima zvausingaratidzwi but woratidzwa zvakanaka zviri kunze. Zvakafanana nezvakamboitika kukambani yeHanes yekuAmerica. Kambani yeHanes yakapotsa yadonha. Pane mupurisa akaenda akanoisa reza muporiji yevana Cerelac. Kudimbura tumareza kwakuisa imomo. Customers kwakutenga kwakuti mwana achidya wana reza iri mukati. Iye kwakufonera Hanes kuti isai 10 million kuti ndibvise mareza ese ari mushop. Blackmailing. Saka neimwe nzira tiri kuti chinhu chinoita chakanaka seserelaki yomwana asi mune mareza mukati. Ndo kuromba kwatingati manzuzu. Alright. Pasa Mzengi. Ndingangoda ndisimbise something panapa. Kuna Hebrews chapter 11 mukaverenga pavhesi ya 24 na 25 inoti by faith Moses when he became of age refused to be called the son of Pharaoh's daughter. Verse 25, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin. Saka Bible rinoisa pachena kuti mune kufara muchitema. So there is some joy associated nezvemanjuzu. Saka zvinhu zvinotofaya zvotoita zvakanaka. There is some joy in it, but it's for a short time. It's for a short time. So there is pleasure in it, and that is what attracts people. But vanhu vanobva vava short sighted, havachaoni zviri kure, vongoona zviri padhuze, vonanavira kunotora chinhu chiya ichi, yeti vari kutotorana norufu. Munyengeri zveshuwa pamuri kutsanangura apa vazhinji tinokwezva nezviri kunze zvikwezva nazvo vanhu zvaizvo ndo zvatinokasika kubatikana nazvo asi totadza kuziva zviri kuseri kwazvatiri kuofiwa naizvi. So you know what? Sins are not spiced with garlic and pepper. They are sweetened with syrup and honey. Idiuri anokupa zviri attractive apa. Wotosiya kwawanga uchishanda usina kuresigna, usina kupuwa ma-terminal benefits, wotomanya kunotora chiya chawapuwa. But wozoti wavamo uona kuti hapana zvandaita. Saka chimwe chinoita kuti zvidaro kuti zvinokurumidza nzira yekudikitira nekudidina hapana apa. Hapana. Nekuonawo nyika yedu kuti zvinhu zvakaoma. Saka dzimwe nguva munhu asina basa, haana chinomuraramisa, ongoti kukufa. Oudzwa kuti asi ukaenda kumanzuzu unogona kumbochovha. Makore angaita 6 kana 7 kana 10 zvinhu zviri kufaya. Uchipisa. Zvozodzikira hazvo kumberi uko. Vamwe vanoti ndafa kana kuti ndachembera. Saka tozotangira ipapo. Ndo language yevana yamazuva ano. Saka pamambe chimbotsanangura ndanzwa muchiti zvinhu zvinenge zvine mhiko. Tingati here kuita kwakadai kunganzi kunamata Satani. Nditendere ndiverenge verse Revelation chapter 12 pa verse ya 9 na 10 pakaitwa hondo yekudenga. So the great dragon was cast out, that serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world. He was cast to the earth, and his angels were cast out with him. Vararimwe rikushandiswa panapa ari kunzi dragon ozonzi chinyi serpent. Anditika mukaverenga shoko shona inomufananidza neshato. Shato yakare ndizvo ka kuti kana imi muchingotarisa shato haidzinganise mhuka. Asi inobata hombe. Nekuti iyo inoziva kuti ndinonomira pakadai so kana pangava paruware kana pangava pai ichiteya achishandisa zuva mavara ayo achionekwa. Kufunga kwangu
kuti mbudzi inobatwa neshato kana ingatooneka dzimwe dzichifura inototi ndoda unoona kuti chii icho. Inototi ndinoenda ndiri kudzoka haiti ndiri kuenda kunodyiwa. Iyo inotoziva kuti distance yaane chinhu panapa handipotsi hazvichaiti. Ende kana ikatanga kubata the first thing chainotanga kuita kumeka sure kuti inovhara mweya. Nekuti pamweya ndo pane secret yekuchema. Ndoda kutsanangura kuti munoona kuti ndosaka muchiona kuti vanhu vakawanda vanoafektwa nemweya yetsvina kana zvikasatofumurwa pamwe nemweya waMwari, vanhu ivavo kazhinji vakanyarara. When the devil deals with you, you are not loud. Hauchemi. Vanenge vakaita sei? Vakanyarara. Izvezvi patiri kutotaura panapa, vamwe vacho muexperience yebasa raMwari paanozotaura kuti ndo zviri pari munovhunduka imimi musina izvozvo. Nekuti paanenge achifamba apa its business as usual, asi achitomedzwa. Ende paishato haibvamburi kubvarura, inomedza. Kuti kana yangomedza pane nyanga ndipo padzinoramba dziri, pane inongomedza zvakadaro zviri complete zvekuti you are so comfortable. Iwe wakadini wakamedzwa, utori pakati pevanhu, utori mukadzi wemunhu, utori mwana wevanhu, utori mufamily, but uine zvaunenge uinani uinazvo. Zvanzi nevhesi ya10, then I heard a loud voice saying in heaven, now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ have come. For the accuser of our brethren who accused them before God day and night has been cast down. Zvikanzi ndakanzwa shoko richiti kudenga ka richiti Satani akakandirwa pasi. Zvikanzi vakamukunda neropa regwayana. Ndo vhesi ya11. Verse 12 inozoti farai kudenga ndo yandiri kuda nemi vanogarapo. Une nhamo iwe nyika negungwa, for the devil has come down to you having great wrath, because he knows that he has a short time. Hanzi Satani ari panyika, ari futi pai mugungwa. Saka patiri kutaura nyaya dzekumvura, this explains why kumvura kuine masimba anogona kuti vanhu vakwanise kuwana simba paupenyu hwanhasi, asi ari masimba anorwisana nani naMwari. Zvamuri kutsanangura izvi tingava here nemuenzaniso mubhaibheri yevanhu vanonzi vakashandisa masimba yaErima kana kuti aSatani, but zvichiita sekuti zviri kutovabatsira, kana kuti mazuva iwayo kwakusina izvozvo, zvangozve mazuva ano sekutsanangura kwamaita nyaya yeManjuzu? Mubhaibheri zvirimo mubhaibheri. Hapana chatinoshayiwa mushoko raMwari. Ndimabasa evapostori. Alright. Chapter 8 ndichiverenga kubva pavhesi ya9. Zvino kwakanga kuno mumwe murume ainzi Simon, aiva n'anga kare paguta iroro, iguta reSamaria riri kutaura. Alright. Aishamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru. Vose vaduku navakuru vakamuteerera vachiti uyu munhu isimba guru raMwari. Ainzi man of God. Muri kupabata? Vakamuteerera nokuti akanga avashamisa noun'anga hwake nguva huru. Bhaibheri riri kutitaurira kuti murume uyu akanga iri n'anga, asi aisazviratidza kuvanhu sen'anga. Aizviratidza kuvanhu somuprofita kana kuti muapostora kana kuti mufundisi. Muri kupabata? Asi Mwari vachimutarisa vanoti iyi in'anga iyi. Zvikanzi asi murume uyu akanga aine simba raakanga anaro, chaishamisa vanhu maminimini namasaramusi akanga achiita, zvokuti vanhu vaishama kuti naSimon zvinombofamba sei. Saka vanhu vakakonkluda kuti ari kupiwa simba guru nani naMwari. Asi Mwari vari kuti uyu haapo papeiro yangu, uyu handimuzivi uyu, ari kupiwa simba naSatani, in'anga iyi. Muri kupabata? Saka tikava nekutenda kunozendama pamasaramusi nemaminimini, tatominwa neshato huru ye. Muri kupabata? Nokuda kwokuti
masaramusi kana chitendero hachifanirwi kumiswa namasaramusi, nekuti tikamiswa namasaramusi we are a very easy target for Satan. Nekuti Satan ane simba. Pamboverengwa paya pachinzi tinorwa nemasimba erima. Mwari vari kutoti masimba aya ariko anogona kutoita zvinhu. Saka kune vanhu kuti anoti akaona chinhu chichiitika pamberi pake anobva ati for sure atoconcluda kuti chokwadi ndimwari. Asi apa Mwari vari kuti Simon akashamisa vanhu kwenguva huru, hazvino kuitika kwe1 day kana 1 year. It was over many years. Pastor Mkwada, pane musikana zvakare atinoona kuna mabasa 16. Yes. Vesi 16. Yeah. Inobva yatiyo, and it came to pass as we went to prayer, a certain damsel possessed with the spirit of divination met with us. Yobva yati, which brought her masters much gain by soothsaying. Wow. Saka fuma yaito yakawanda nomusikana uyu achitoita zvisakarurama. Kunopera kwevhesi inotsanangura Pauro achikonfronta musikana uyu. Hanzi the same girl followed Paul and us and cried, saying, these men are the servants of the Most High God, which show us the way of salvation. And yet Paul said to her, being grieved, turned and said to the Spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out of the same hour. Pakaita bongozozo. Paul akuda kutotakwa nemabwe. Nenyaya yekuti anga amisa mukoko waipa vanhu uchi. Ndo zvaitika mukati, zvaitowanikwa mukati meshoko raMwari. Saka kana uchionekwa upenyu hwako unotoonekwa hwashanduka, uchirarama zvakanaka, zvichitofana nemunhu ane kubasa kwaanomukira kuenda. Kana kutodarika vanhu zvako zvichibva kuna Satani. Yes. Ndo zvatiri kuona panyaya yaverengwa iyi. Nekuti musikana a damsel, that means she was a young lady. Havasi mbuya. Yeah. Damsel musikana ari pazera rekuti anokwanisa kuwanikwa. So you can assume kuti this was a good looking young lady. Anga ari musikana akaisonaka pakuonekwa kwake. Asi musikana uyu anga aine mweya iwoyu watingati wemanjuzu. Mweya uyu waimupa simba anga ine extraordinary powers. Marangarira kuti nyoka iya yaverengwa kuna Genesis zvanzi yange yakachenjera kudarika dzimwe mhuka dzakasikwa naMwari, which means pane kakuchenjera kakaripo kana kuti rimwe simba ranga riri extra than the normal, the natural. Musikana yanga ine natural extraordinary abilities yekuti through that ability anga aikwanisa kupredicta kana kuti maybe vanoona bhora vaienda unobvunza kuti vanobhejerana zvikanzi through that nekubhejerana kwaiitwa, because mazuva iwayo kwanga kuine mahippodromes, mabhiza achimhanya vanhu vachibheja. In some of the hippodromes are still there actually, and so on. Kwaimhanya mabhiza. Musikana yanga ine simba rekuti aikwanisa kutaura kuti bhiza riri kuhwina nderoro. Vanhu saka zvikanzi mahandlers ake vakawana mari zhinji. Saka tiri kuti but chiri papa imweya wakaipa watozo exerciswa nevaranda vaMwari. This was a demon, asi iri kuunza mari. Yeah. Muri kupabata? Saka tiri kuti isusu nyaya yemweya yemanjuzu, we are actually tapping into the demonic world. Kana tatopinda munyaya idzodzo tiri kunoti Satani we nhamo yandisvuura yaita kupfunya chisero pamba pangu, iri kuridza ngoma pamba pangu nhamo. Haunawo here zvaungandiitira. Satani obva ati masmall tiri kupabata. Saka ndo zvatiri kuona panapa kuti zvechokwadi mari inotouya chaiko chaiko. Bhaibheri riri kutopupura kuti mari yanga iripo. Chiri kuvhundutsa pamuri kuzanangura Pastor Mbiriri. Yes. Hakuzi kuwepo kwemariba, izera remusikana uyu. Mataura nyaya yekuti zvinhu izvi ndo kuromba kwemazuva anaya. Kuromba uku pakwaitwa kare
kwakusiri kwavanhu vadiki ba kwakuini munhu kuti ane zera nekuti chero chiso chero akanzi akaromba fesi yake ega inotopupurira izvozvo pati kwete zera ramuri kutsanangura zvimwe zvakadaro kusachinja hembe chikabudura 1 kuzozi hano ndezvekuromba kwete zera riri kutsanangurwa iro iri rinotyisa iriri zvekuti andofunga saka chero newanoda kuroora wari panjodzi kana newasikana achigona kupinda muzvinhu asi zvichivaunzira mari. Exactly. I'm also seeing something in that passage. Zvanzi aifamba achiteverera mamissionary vana Paura achiti these are servants of the Most High. All right. Aitaura chokwadi kureva kuti Satani paanouya kuzonyengedza anogona kutouya ne90% truth era ingori 10% zvekuti munhu anogona kuva deceived. That's why kana mukatarira pamacounterfeit money hakuna anoita counterfeit ye$11 bill nemaka yekuti haiko anoita yakada kufanana neiriko $10 iyoyo. That's how the devil operates. And kuipa kwedeception ndiko kuti kana uri deceived hauzvizivi kuti I am deceived. Munhu ari deceived haafambi nechibhana akasimudza achiti I am deceived. Zvakafanana nemunhu akarara hauzi kuti wakarara unozozviziva kuti wanga wakarara paunenge wamuka ndokuoparata kwacho. Saka you can even find these things in the churches. Why imwe example yataverenga yaSimeon uya ng'anga but ainzi munhu wani wamwari and aida kunotenga mweya mutsvene to augment his powers kuti ashandise simba iroro for self-aggrandizement. Saka we have to be very careful nemhaka yekuti Satani unoto-operata nepatisingafungi kuti aripo even mumakereke. ukamuverenga Simoniwo ng'angawo ataurwa uyu shoko rinototi akaita mukurumbira munguva yake nekuda kwezvaakanga achiita zvekuti hakuna vanhu vanga vasingamuzivi. Satani futi vanhu vake vaanoshandisa kuita zvinhu izvi nemukurumbira iwoyo vanotori nawo. Ndachida kuti mukatarisa mukadzoka pane pfungwa yabuditswa yekuti haangopromisi chete asi anoita. Mukadzoka kustori yekuExodus ndizvoka Moses stretch out your hand ndo shoko raMwari pamberi paFarao ukande tsvimbo yakwa akaikanda ikaita chinyi nyoka. Vakomana vaFarao vakatorawo dzavo vakakanda dzikaita chinyi vakatoseka vakati aikaka. Ukateera pavakaenda pasecond plague vakadzokorodza pakabuditswa matacha vakawedzerawo futi matacha. Handiti muri kupaona kune vanhu vanobudida kubudisa pfungwa yekuti patinoti isusu Satani haana simba hatisi kuti haana zvaanoita. Ende kana tichiti haana simba tinomuti haana simba tichimukombeya naMwari. Pamunozoona vakomana vana vaSkeva vaya vanonzi vakarohwa chaizvo vakabvarurirwa hembe nekuti ivo pfungwa dzavo dzaingofunga kuti Satani haana chinyi haana simba. Haana simba kana imimi muri kubva kusaidi rine simba raMwari. Zvazvinoreva ndezvekuti kana vaikagona kusandura kuti tsvimbo dziite nyoka matatya avepo nhunzi dzivepo vachiteedzera zvinotoreva kuti the devil can also provide. Kuvanhu vanenge vatenda kwaari he provides vanotowana mari dziripo. Masitori amunonzwa aya achinzi akapiwa mari but mari yacho yanga isisaperi akangonhonga iri mari yairamba ichingowanda. He provides. Saka panoda kubudiswa pfungwa yekuti vanhu vanongofungidzira kuti kana tichitaura nezvaSatani tiri kutaura nezvekuti anotambudza vanhu anodini ndiye watinoziva kutori nevamwe vanotochengeta achivachengetera panodziya but they will pay with their lives. ndoda kuti mutsanangure ipapapa kuti zvingava nenjodzi here pakurarama kuno kuti ndaita hangu zvemanjuzu ndine pfungwa yakuti matsanangura kuti zvinotipinza muna taisireva iyi ndiri kufunzira pamwe muti tinozoenda kugehena. Saka ndobva ndaita hangu zvemanjuzu ndoita dzimotokora dzangu dzakawanda ndobva ndaita dzimba dzangu dzandiri kuisa maroja ndakuona kuti zvinhu zvangu zvaright panapapa ndobva ndati chiregai ndichisiya ndochiita zvechechi
but uku zvinhu zvangu zvakutofaya hakusi kungwara here ikoko. Pastor, pane zvitendero zvatinotoziva zvinogona kuti kupinda zviri nyore asi kuzobuda kwakati omei. Sezvingaitwa kana uchiraura hove unonzi chini duvu. Duvo rinovhurika kwadzinopinda nako kwakakura. Asi kana dzapinda kwakunobuda napo pane kamuromo kaduku kuti haitombobudi. Nemafins ayo inotobatwa chete. Ndo zvakafanana nenyaya yemanzuzu. Kupinda kuri nyore. Zvekuti unopinda kana wakatsinzina, hauna kana problem. But kuzobuda unosvinurira usiku hwose. Dzimwe nguva ugotoenda kunotsvaga simba rokuti ubude uchitadza kana pasina chete simba redenga. Saka handigoni kumukuruka Satani kuti regai ndingopinda kuti zvangu zviite ndobva ndabatsirwa ningi nangu nehanzva dzese dziri kutambura kana ndakona kuti mhuri yedu right ndobva ndasiya. Mufundisi, pfungwa yavari kutaura dai madzikoma aJoseph, Jacob nevana vake pavanouya kuEgypt, dai rwendo rwavo rwekupinda kuEgypt rwaida kucrossa Red Sea, vaidzokera. Kupinda muEgypt hapana kumbonzi vakaita makore akati vachibva kumunyika kwavo kuti vanopinda muEgypt. It was a matter of days. Vanga vadini? Vanga vatosvika. Asi kuzobuda kwakambotanga kwabudiswa matacha, kukabudiswa tsvimbo dzikaita nyoka, mvura ikaita ropa, nhunzi dzikazara nyika, mvura mabwe, pakubuda apa ndo pakaoma. Akupinda kuri nyore. Aiwa, kupinda kuri nyore. Pakunobuda apa ndo patinososangana neRed Sea. Ende kwete Red Sea chete, vapinda muRed Sea macho Farao akadini? Akateera. Ihondo yekudini chete? Yekubuda. Saka kupinda zvino, ende unonzwa kuti chimwe chinotoita kuti zviite sezvinoratidza kuva nyore ndezvekuti Satani anogona kutokupresentera vamwe vevanhu vaunotoziva vari mazviri. Asi picture yeupenyu hwavo yavanokupa ndeyekuti zvinodini? Zvinofamba. Saka kupinda, aiwa, kupinda haisi hondo. Chingatorema kupinda chechi pane kupinda mujoina nyaya idzi. Kujoina haisi hondo. Saka tiri kuti kupfuma kuna kuipa kwakanaka, asi nzira yewapfuma nayo. Saka zvatingakurudzirwa maybe zvingava zviri kusaidi rakanaka ingave nzira yekupfuma tinofanira kuita sei, because izviita sekuti zviri nyore zvinogona kuafodeka nemunhu wese pasina chikoro chandaita, pasina kubasa kwandashanda, asi ndotokwikwidzana kana kutokundawo wakadzidza nevane mabasa anotyisa. Todii kuti tirarame zvakanaka zvekuti wane pfuma asiwo takasununguka nekufara mukurarama kwedu. Mukatarira apo pavhesi yamboverengwa yataura ichiti the love of money is the root of all evil. Hapana kunzi money is the root of all evil. Right. Aiwa. It's the love of it. No, the root of all evil. Money in and of itself haina problem. It's amoral. But in nzira yaunoiwana nayo, zvazvokuti unoguma wava kuti the end justifies the means. As long as I get my money, I don't care about the means. As long as ndaidini ndaiwana. Kutosvika palevel yekuti iwe unogona kuti I can sacrifice maybe my relatives ndovachekeresa kuti zvangu zviite, kuti ndiwane mari. Ukada mari kusvika paextend iyoyo, it becomes a problem. Solution yamabva kubvunza pastor imwe inowanikwa pana zvirevo 10 inotisira pachena verse 22 kuti tinogona kuitei kuti tive tinogara zvakanaka. Saka zviri kunzi izvo maropafadzo aJehovha ndiwo anofumisa, asi anoda fuma anowedzera nhamo. The blessing of the Lord it maketh rich, and he addeth no sorrow with it. Saka kureva kuti umwe fuma iyaiya ine soro yainenge yakabereka kumusana asi hauioni. Vazhinji vanoromba vachiita zvemanzuzu usiku chaihwa havati.
sadaro vachivhurumuka vachimuka vachiita Vachikambairwa nezvasingaoni. kwakufona mufundisi ndiri kungorota ndichingoona zvakati ndiri kungoita zvakati tsvaka kuti zvii zvinokonzera kuti hope dzakadaro dziuye rugare chaiko point yataurwa napasta Mudzengi vukama nehama hapachina ya zvinhu zvizhinji zvaungoita zviri normal hauchazviiti ya saka isacrifice yourself kuti ukwanise kuwana zvinofadza vanhu kuzhe asi mukati memwoyo chiwa kuti zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka saka unogona kutowemuranda weupenyu but uchigara muimba yekuti panoimbwa kuti hatina musha nyika unoramba wakanyara uchiti haindi nawe inini nemakuriro nemanakiro anenge wakaita asi musingarariki ndichidhiraivha mota dzinotyisa zvekuti wanondiona kana ndasvika waisanisara uchizviyemura kuti izvi zvakanaka izvi asi zvisingandipi rugare mukati mekurarama ndozvamuri kutsanangura izvi kureva kuti kutsvaka mari hakuna kudii kuipa. Even Solomon anototi money answereth all things. Without money the pot cannot boil. Haiviri poto. That's why pachitonzi thrive before you wive. Usati wawana tanga washanda. Nekuti kana pasina mari hauna kwaunodii kwaunoinda. A golden key opens every door. Maproverbs atori kwawo. It opens every door, but limitation yazvo ndeyekuti it can't open heaven's door. And musi werutongo $20,000 nechi 500 grams chemunyu same value. Haizokubetseripa. ndanga ndichida kuti Mwari anotaura nevana veIsraeri vakuda kunopinda muKenani nekuti mavanga vachifamba mukati merenje umu vari munzira vanga vachisangana nedzimwe ndudzi dzine tsika dzadzo zvikanzi pavhesi ya9 yaDeuteronomy chapter 18 when you come into the land which the Lord your God is giving you you shall not learn to follow the abominations of those nations zvikanzi there shall not be found among you anyone who makes his son or his daughter pass through the fire, or one who practices witchcraft, or a soothsayer, or one who interprets omens, or a sorcerer, or one who conjures spells, or a medium, or a spiritist, or one who calls upon the dead. For all who do these things are an abomination to the Lord. And because of these abominations, the Lord your God drives them out from before you. And maybe verika 50:18 muchibudisa pachena manje panyaya yefuma manje ya 8:18 iyoyo 18 8:18 ngandiri pana 18 likainende pana chapter 8:18 inoti and you shall remember the Lord your God for it is he who gives you power to get wealth that he may establish his covenant which he swore to your fathers as it is this day. All right. Saka kuna chapter 18 kwataurwa nyaya yevanhu vano panzi apa pakati penyamba pafaniri kuva neumwe anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake moto. Saka muri kutoona kuti mwanakomana nemwanasikana handitika havasi kuzvipindira mumoto vari kuita moto wekudini wokupinzwa kureva kuti muridzi wenyaya mubereki wevana zviri kureva futi kuti some of these things hazvizosari zvichinetsana newe chete zvimwe zvezvinhu izvi zvinonetsana nehama zvinonetsana nevana zvinonetsana nevazukuru like zvatataura paya hazvimbonetsi kunzi huku itange kunzi yapinda nhata but kuzonzi mubuditse nhata muhuku. Alright. Because dzichingopinda dzinototonoziva kuti kana tatopinda munomu let's multiply hadzipindi dzogara iri 1 zvinoreva ndezvokuti once wangopinda musystem ishi isingadiwi naMwari the devil makes sure it's difficult for you to come out and not only yourself pamwe pacho wapinza hama dzako padambudziko pamwe pacho even nevana vako chaivo
havasisina zororo because of these things. Saka pazvinenge zvakatariswa in appearance zvinoratidza sezvataurwa naGenesis 3 kuti mukadzi akati achiona kuti muti wakanaka uye kuti unofadza meso uye kuti ungadiwa paappearance zvinoappear but in reality manje papractice panenge pakaoma. Saka tine vana vari kurarama upenyu hwekutambudzika nekuda kwezvakabatwa nevabereki izvezvi. Toita dzimwe nguva iwo wacho vanogona kuzongofa zvisinganzwisiki, marriage dzacho hadzifambi as we speak izvezvi. Ende vamwe wacho vanovha kuti kana akafa iye nezvinhu zvake abva anongotsakatika nezvinhu zvake ka1 kana zvauya nenzira isina kuchena. Ndorangarira imwe nguva nekuda kwokuti sekutaurwa kwazvaitwa naPastor Warari, kuromba manjuzu, kuromba urombwa. Saka zvazviri kungoreva ndezvekuti ukadhaila 0772 pane kwainoenda nako ichinodairwa. Ukadhaila 071 pane kwainoenda nako ichinodairwa, and so on. Saka apa tiri kuti kudhaila switchboard yemadhimoni. Satan anodaira oti how can I help you today? Muri kupabata ndo switchboard ndokwavaendesa, and so on. Saka kuromba, ini ndinorangarira tichinzwa nyaya, in fact inyaya dzairipotwa like for example Manika Post, and so on and so on, yakaitika muarea mandakazvarirwa ndikakurira inini ndiri mwana mudiki, yevamwe baba vakanga vakaromba. Hama dzangu zvakati zvoparara. Aiwa, tisati tasvika pakuparara kwazvo, vakapisa baba, vakambopisa mazuva avo vaipisa, vairema, vachitaurwa navanhu vese vachipisa vachirema kuita mapisa rema. Muri kupabata. Aiwa, vanga vaine zvinhu zvavo vachiti dzimba dzavo, you know, vaive kuti vainwa tea, vaine vanhu vaita kuuya kunoti hanzi toda kunoona makapa nemasosi. Munoziva toyato kuti uchidwa putugadzike haizvigariri yega, haizvigariri yega, inogara mukandiro. It was a talk of the village kuti kune makapa nemasosi. I mean, it was a mind-bending situation, but zvakati zvonoparara hazvina kutanga. Munoziva kuti mombe dzaigona kufuma dzakafa mudanga dzakamira, dzese dzakafa danga rese dzinofa dzakamira. Munoziva kuti vanhu vanogona kuti vakohwa kwarimwa zvechokwadi, vakohwa chibage chabviswa mumunda chamudara chanyatsa kudai chinongotanga kubatira moto kungoti ngandu. Vanhu vanogona kuti sadza rapakurwa pasina ati atimba musuwa mapedza kugeza maoko, rinogona kupera musati matimba musuwa. Kana kuti vanhu vanogona kutanga kurohwa neshamhu dzavasingaoni kana kutemwa namatombo. Nyaya idzi dzikabuda mumapepa, vaiuya vachibva kwamutare vachida kudziripota nyaya idzi, motikari inodzima, vasvika padenzi apa kuti vaende kuti hakuchaendeki, kudodi hapana chavari kuona fault. Pusha mota kudai, yatarira kwayabva yastata, unodzoka kudai, ipapo yadzima, and so on. I mean, these are things. Vakafa ivavo pasi pomuhacha pawakafira ndo pandakaitira crash inini. Ipapo padhuze nechechi, and so on. Pasi pomuchakata kuchipfuna vakafa ari ega zvinosirisa mudhara iyi. Pasi pomuchakata iwo pandakaitira crash inini ndo pawakafira ipapo. Vanoziva nyaya iyi vanoiziva. Muri kupabata. Saka tiri kuti zvinomboita sekunge asi mhedzisiro yazvo ine misodzi zvinhu izvozvi izvi. Satan, there is no free lunch with Satan. Haana kupusa zvangofanana nevanoita zvegambling izvi, vacho vakadesigna zvinhu havana kupusa. Havasi paprojekti yekupa vanhu mari, vari paprojekti yekutora mari.
saka munhu anenge so zvakakosha kuti tizvitarisise shoko raMwari richitichenjedza, shoko raMwari richitiisira pachena nekutipa mienzaniso yevamwe vakamboita zvinhu zvakaita saizvozvi izvi uye kuti zvii zvavakazosangana nazvo mukati meupenyu hwavo. Saka nyaya yemanjuzu izwi ndo rinogona kunge riri idzva, but otherwise nyaya iyoyi yakatanga kare kwazvo. Saka ndaona sekuti zvinhu izvi zvino expire Chokwadi. kana kuti miko yemambotsanangura ikaisatwa nemazvo zvinokupandukira. Yes. Saka zvinogoneka here kuti kana ndapinda muzvinhu izvi ndoregerere kana Mwari zvekuti anondigashira futi otondibatsira mati mimi kupinda kuri nyore asi kubuda kwakaoma. Saka kana kwakaoma kudaro asi mukano wekuti zvinogona kubudika nekusika ndotoregerwa nekutanga patsva naMwari zviri possible here izvozvo, kana kuti munhu kana atongopinda umumu hapana chiri kuna Mwari atondisema haachagona kundigashira. Maybe vadare vasati vapindura ipapo ndingotarira mamwe mavhesi maviri pane nyaya yemabata muchizoenda pamubvunzo iwoyu. Zvirevo 13 vhesi ya11 inotaura kuti wealth gained hastily will dwindle, but wealth gathered little by little it increases. You can be rich without being wealthy. Kazhinji chiri kumhanyirwa nevanhu it's riches, but God wants you to be wealthy. Wealth manjeka haisingori mari, but iri accompanied nemaprinciples necharacter yadevelopwa as you were making the money. Uchibuilda mabusinesses, uchiita maventures, something has been happening in you. Zvakadaro zvekuti haisiri iya yekuti yangoungana mangwana yatoinda. Nekuda kwekuti there is a character that has come together with that as you are producing, as you are building this, whether it's a business empire or entity or whatever, there is something that has happened in you in the process, and so on. Saka shoko raMwari riri kuti hongu zvinotora nguva, asi iyoyo yashandirwa ineziya ikaitwa over a long period of time haiparare zvekumhanya. Ine zvairi kutoitwa futi mandiri, ine zvairi kutoitawo futi mauri, of which ndo pane focus yaMwari yakanyanya. And then Bible robva rataura kuti mapisarema 37 verse 16, better the little that the righteous have than the wealth of many wicked. Saka zvazviri kureva ndezvekuti unogona kunge usina hako zvakawanda zvinoshamisira, asi kana zviri zvako zvesimba rako zveziya rako zviri zvawaunganidza iwewe, zvikanzi zviri nani zviri zvishoma pane zvakawanda zvinouya nekukungura, zvinouya nenzira dzehasikasi asi zvichizokudzipa kana kuti zvichizounza kutambura kana kutambudzika. So shoko raMwari riri kungoisa pachena kuti zano raMwari rekuunganidzwa kwepfuma rinouya kuburikidza nekushanda. Kushanda kutori commanded naMwari. Vanhu pavanenge vakuita zvemanjuzu chida kuedza kunzvengwa kushanda, kunzvenga kushanda. Ndo paya patataura kuti Satani anouya kuna Jesu kuti you don't have to go through the cross. I can give you the honor and the glory and the glamour without the suffering, without the pain. Inzira ya Satani. Nzira ya Mwari ndeyekuti tinofanirwa kushanda. Nekuti it's not only what you're going to get to after you work, but what happens in you as you are working. That is very critical. So ndo zvinenge zvichitariswa naMwari. There is a refinement of character. There is a spiritual growth, moral rectitude. There is, all these are developed as you are actually working and you are refined to be a better person spiritually, morally, ethically, and so on. Ndo zviri kutsvakwa naMwari. Kwete kungoti pfuma yakangoungana isina tsanangudzo yekuuya kwayo. Zvinouya nekutambura nemisodzi mizhinji kwazvo.
maybe mubvunzo wamabvunzo okupedzisira wekutiwo munhu angaita sei ava mazviri. Ndinoona pane masteps anogona kutorwa angaita 5 kana 6. Yeah. Right. But rekutanga chairo Asi nemamanzwi muri kuti zvinobudika. zvinobudika. Ndofunga ndiwo yatingati good news kune muteereri akateerera nyaya iyi. Yes. Angadaro ari mazviri. Uri kushaya hope, uri kushaya rugare, hama dzakatokulebla nezvakuita chaizvo zvakutozikanwa. Asi unogona kusununguka. Nekuda kwemasteps aungatora, maybe ndingotora maviri. Number 1, kutendeuka. Yatingati repentance. Amen. And surrender to Christ. Muhondo huru yatiri mairi kubvira kuEden. Inongoda kuti utaure nomuromo wako, wakuda kuti ave master wako. Nemaka yekuti vanhu vazhinji vanoti ina handina kudecidera Mwari, handina kudecidera Satani, handisi kupi, unotova waSatani. Indecision is a decision for the devil. Alright. But for God, kutaura kuti ini Jesu zvaSatani ndichadi, ndakuda kuva wenyu, Amen. munhu otendeuka. Amen. Number 2, it is to renounce all connections with occult or marine spirits. Kunyatsozvitaura pachena, ine handichadi. Tinowanzoishandisa kana tichishandira nemunhu anoda kurega kuputa fodya. Kuti pa 10 days of urege kuputa fodya, zvitaurire iwe kanogona kuita katatu kana kashanu pazuva kuti ini fodya handichadi, ini fodya handichadi, uchizviconvinsa. Ndo zvimwe chete nenyaya iyi kuti zvitaurire iwe pachako. Paunozvitaurira iwe pachako, madhimoni aya angashanda newe anozviwa. Simba romweya mutsvene asingamanikidzi anouya kukubetsera nokuti wasarudza, wataura zvawasarudza kuti uite. Ndofunga ndingaguma ipapo vamwe vachiwedzera vadari. Pane here zvimwe zvinogona kuitwa kubatsira munhu kuti abude muzvinhu izvi? Ndo panopinda vhangeri. Amen. Okay. Ende kana tichitaura nezvevhangeri, hatisisu tinotsvaga Mwari, Alright. but Mwari ndiye anotitsvaga. Jesu anototaura kuti I came to seek And to and save. save the lost. Saka ukanyatsa kucherechedza upenyu hwako hwose, uchazotoona kuti Mwari vanga vachinditsvaga. Even utori manjuzu, Mwari vari kukutsvaga, vari kuda kutokubudisa kubva imomo. That's why pastor warere vataura vakati unofanira kugamuchira kuti ini ndava kugamuchira Jesu, izvi handichadidizvi, handichazvidi, because God respects your choice. Mukacherechedza Adam naEva vakurukiwa naSatani pana Genesis 3 paya, havasivo vakanotsvaga Mwari, but Mwari ndiye akatouya mugarden. Mukaverenga pana Genesis 3:9 akati Adam, Adam, where are you? Saka Mwari ari kukutsvaka hama yangu kana wanga uri muzvinhu izvi. Ari kuti uripi, uripi. Ari kuda kukupa maopportunity ekuti ubude kubva imomo, so that he can deal with the stubborn stain of sin. Saka paunenge uchidzoka kuna Mwari, kana wakambofamba away from him 100,000 kilometers, you don't need to walk back 100,000 kilometers. You just need to make one step back, because he has been following you. Anga achikutsvaga. He is actually looking for you. Ndo imwe aim yeprogram yedu ino, kuti kana wanga urimo usingazivi kuti ungabuda sei, Mwari ari kukutsvaka. There is an opportunity for you to leave that and start afresh. Alright. Tinotenda. Ndoda kuverenga Isaiah chapter 49 verse 24. 23 ndichatangana paverse 23, but ndisati ndaiverenga ndoda kuti pane chinhu chandakaona muvanhu vanenge vapfuura nemuruoko rwaSatani muzvinhu zvatadiscussa izvi. They understand that that world is a world of power. Havana fungidziro about that. Vanotozviziva kuti kune uku kunongwa. Ndosaka achiti kana muchida kutaura naye anoti nyaya yamuri kutaura iyi munoyazoinzwisisa here, because iye anotozviona kuti imimika, because you are not involved, munogona kufungidzira kuti chinhu chekungoti kurura sebhutsu bvingobvisa. Iye anotoziva simba rakakomberedza mhiko dzekurarama kwake. But ndoda kuti ama neshamwari muzive chinhu ichi,
kuti Mwari haangagoni kuuya kuzotanga nyaya yaasina simba pamusoro payo. Ndo pfungwa yekutanga. Saka kuna Isaya vari kutaura pamusoro pekurangarira kuti Mwari acharangarira vasungwa kana kuti vatapwa veZion. Mukaverenga 23 anoti, kings shall be your foster fathers, and their queens your nursing mothers. They shall bow down to you with their faces to the earth, and lick up the dust of your feet. Ndaiverengera this last part. Then you will know that I am the Lord, for they shall not be ashamed who wait for me. Zvikanzi verse 24. Shall the prey be taken from the mighty, or the lawful captives delivered? But thus saith the Lord, even the captives of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible be delivered. For I will contend with him who contends with you, and I will save your children. Anzi shall be the arikutaura nyaya yekuti pane ma-captives, but pane prey, ndizvoka, pane ma-lawful captives, vanhu ava vakasiyana. Prey itongoriwo nhiyo yatongomuka gondo richidzingirirana nani nayo. Saka ari kubvunza kuti saka mumasituations evanhu zvinotozikanwa kuti kana gondo rabata ndosaka ari kuunza uri mubvunzo kuti tingatorera here, handiti tichabata tingachitorera here mumuriwo wacho. Zvikanzi koma lawful captives, nawo vanonzi malawful captives kana muchiverenga, vanhu vakanga vachitopinda vachiziva zvavari kupinda mazviri, vanhu vasina kubatwa by surprise, vanhu vakatopinda vachiziva, handiti zvikanzi nai vanhu vakadaro ivavo vakatojoina zvigure vachiziva kuti tiri kunoitei, vanogona here kusunungurwa mubvunzo waiswa kuvatapwa veZion naMwari kuti zvikanzi but ndoda kukuudzai inini saMwari, even the prey shall be delivered. Wow. Even the lawful captives are going to be what? To be delivered. Saka chiri kungotaurwa naMwari ndechekuti anzi I will contend with him who contends with you. Ari kurwa newe yeye, ndiyo ndicharwa naye, inini ndichanokusubstituta, ndoti iwe chimira padivi ndirwe nani, ndini ndicharwa hondo dzaanini dzacho. This is a promise iri kupiwa vanhu vari mucaptive, iri kutopiwa vanhu promise ishi, iri kupiwa munhu akanditeerera izvezvi, mwanasikana kana kuti vatete vanotori nebute rekuti vakapfungaidza bute iroro vakarifuridza varume vese vanoita waya, vari kunzi kana maakuda kusiya bute iri uyai kwandiri, zviri possible, zviri possible kuti even vakanopractiza satanism, zviri possible kuti even vari kuaffectwa nema-effects ezvinhu zvavakapinda vachiziva. Mwari ari kuti ndichakurwira. Mwari ari kuti even vana vari kushungurudzwa nezvinhu zvavasina kuita sign up for, havarari, vanongonetsana. Umwe anongonzwa mweya wekuti dai ndasiya michato iri kunetsa, umwe haabati zvinhu zvichienda mberi, but mukataura naye ndiri kutaura izvezvi, umwe ari kuti but inini handina kumboita zvinhu zvese izvi asi ndiri kunetseka. Unokwana paboka riri kunzi the prey. Zvanzi naMwari kana ndaakuuya, I'm coming to deliver the prey. I'm also coming for the lawful captives. Vakatopinda vachida asi vaakuti inini Mwari ndaakuda kudzoka. Zvanzi naMwari inini ndiripo and I will fight your battles. Yes, and I think kuwedzera ipapo tongoti patsika remberi ndopo tsika reshure. Shoko raMwari ndichaverenga mavhesi maviri. Luke chapter 4 yotitaurira panapa Jesu apinda akamusinagoge nezuva reSabata. Anotaura pavhesi ya18, mweya washe uri pamusoro pangu, nokuti akandizodza kuti ndiparidzire varombo vhangeri, akandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo, namapofu kuti vaonezve, ndiregedze kana ndisunungure vakatsikirirwa, nokuzivisa gore raIshe rakanaka. Akapeta bhuku akaridzorera kumutariri, akagara pasi, meso ose aiva musinagoge akamutarisa. Zvino akatanga kuvaudza achiti, nhasi rugwaro urwu rwaitika munzeve dzenyu.
Saka Jesu ari kutotaura kuti ndo zvandakatofambira manje. Alright. Kana kune prey, kana kuti kune malawful captives vakatsimbirirwa zvichida kuburikidza nemadecisions avakaita ivo, ndo malawful captives kaya. Kana kuti vari mavictims ezvakaitwa nenyora dzakatemerwa nekuteketera kwakaitwa, mazita avo achitaurwa, Chiitwa namadzibaba ivo vasipo. yes, ivo vasipo, ndo ari kunzi prey pari kutaurwa paverengwa panapa. Zvikanzi naJesu manje mweya washe uri pamusoro pangu. In other words, dai ari mupurisa ari kuti I have a warrant of arrest. Ndine ruramiro yekuita zvaakuda kuitika panapa. Nesimba rese rehurumende riri behind me. Jesu ari kuti simba rekuponesa riripo, ndinaro. And this is why I came. Saka pamubvunzo wenyu tichisangana nawo zvinokwanisika, ndo chaizvo chikonzero why Jesus came. Alright. Ndo chikonzero chekutouya kwaJesu. And tinotoona muenzaniso wezvakaitika paEfeso. Kune vamwe vakanga vapinda munyaya dzakadai, vazosvikirwa nevhangeri, nekuti vamwe vakapinda vasati vaziva. Vamwe vanongonzi ndotsika namagariro edu, midzimu yedu ndo zvinotichengeta kusango kwamakuendawo. Kana tiri muHarare kunenge zvinenge chinzi muri kusango, handiti ndizvozvo. And so kuchengeta mabasa, kuti wane basa, kana kuti ukudzwe pabasa, kana kuchengeta musha, kana kuti pawanikwe mbereko, kana kuti zvakawanda zvinobata upenyu hwedu. Saka kune vamwe vakanga vatomboitawo zvakadaro vasati vagamuchira evhangeri. Saka vamwe vanga vari prey, vamwe vakanga vari malawful captives. Pauro akazoti aparidza paEfesasi, chinzwai zvakaitika. Vhesi ya18 yamabasa evapostori chapter 19. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakareurura nokurondedzera zvamabasa avo emanjuzu aya. Alright. Navamwe vazhinji vaiita zveun'anga vakaunganidza mabhuku avo vakaapisa pamberi pavose, vakaverenga mutengo wazvo, vakawana wanga uri mutengo mukuru. Nemamwe mazwi, kana tasunungurwa wagamuchira waona kuti hausi upenyu, uranda hwokupedzisira, uye ndinofa ndiri nhapwa yaSatani. Chimwe chezvinhu zvavakaita havana kungotendeuka, vakareurura nemiromo yavo, vachibva vauya nezvavaishandisa zvacho zvavakanga vakapiwa, zvikaparadzwa, zvikapiswa pamberi pevanhu vose vachiona. Saka kune muteereri, kune hama, kune hanzvadzi, kune shamwari, ane zvaakapfumbatiswa, ane zvaakapuwa, kana as long as uchinazvo, zvinhu izvozvo ibooster raSatani rinoita kuti network yake ibate full bar pamba pako kana kuti muupenyu hwako. Tiri kupabata. Saka iwe kana wagamuchira and wataura kuti izvi ndava kurumuka kubva pazviri, ndava kusiyana nazvo, chokwadi cheshoko raMwari chandiisira pachena. Mwari vanoti zvacho zvawakatambidzwa, mamwe anogona kuva matombo, dzimwe dzinogona kuva mvura dzawakapuwa, dzaunonzi unopota uchiti tsoti mubhavha usati wapinda, kana anogona kuva machira, kana zvinogona kuva zvipi nezvipi. Zvinofanirwa kuti zvipiswe, zviparadzwe nezita raJesu. Nekuti as long zviripo, Satani anoramba achidzoka achiteera zvinhu zvake. Munoona Labhani kuti akateera sei, achiteera Jacob nemhuri yake. Zvikanzi zvamama akuda kuenda, mazotorereiko vamwari vangu? Vamwari akateera 3 days in hot pursuit. Ndo zvimwe chete, kana uine zvake Satani ida hakusii. Anoramba achiteera achiti mune zvinhu zvangu, mune zvinhu zvangu. Saka vepaEfesasi vatendeuka, vakareurura, vakauya, vakazvisarenda, zvikapiswa, vanhu vose vachiona, paitwa munyengetero. Mwari, sunungurai vana venyu. Jesu oti ini ndakauya kuzosunungura. Saka variko vakapinda mazviri. Pane tariro muna Jesu, tine tariro yekusunungurwa nekusunungura kukuru. Ndoda kuti tipedze chirongwa, ndikuona nguva dzedu dzafamba, asi ndoda kuti satapedza mungotaura nepapfupi zvatingati tadzidza muchidzidzo chedu. Chatangira kuna Elder nakunyada, but pamuri kutsanangura ndoda kuti Pastor Mbiriri
muzotsanangura kuti kana zvingaitika kuti pakati pevateereri wedu kune vari kurarama mukati mezvinhu izvezvi havachazive kuti woita sei. Pamwe wangada counseling kana kuti wangada minamata yakatsanangurika yekuti wabatsirike, wanogona kubatsirika nenzira ipi. Saka pamuchazotsanangura tambotsanangurirwa nepapfubvi zvatadzidza muchidzo zedu, ndoda kuti muzotsanangura izvozvo kuti tingaita sei sevateereri wanzwa chidzidzo ichi, wakaona kuti wari muuranda nemuusungwa hwezvinhu zvawangadai wakapinzwa mazviri nevabereki, kana kuti zvawangada wakapinda wari wega zvekutozvitsvagira, asi handichari nekuti handina zororo, ndingaita sei? Ndoda kuti muzotsanangura izvozvo izvo. Yes, tinotenda. Ndinoda kusiya vateereri nehama neshamwari neshoko rekuti tikavimba naMwari. Isaiah chapter 8 anoti zvino kana vachiti kwamuri, verse 19, bvunzai vanoita zevezeve nevanouka nen'anga. Zvikanzi ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Toda kusiya chitsvambe chekuti hama neshamwari isu tinonamata, hatifaniri kubvunza Mwari here. Zvinhu zviri kunetsa, hatisi kunzi musabvunza Mwari. Isaiah atoti vanhu vanotenderwa kuti nekuti Mwari watinonamata mupenyu. Ende ndoda kuti ndiuye kwatiri muchidimbu ndichiti unogona kunge mukufamba umu wakapindana nemuchin'ai chezvinhu zviri kutaurwa izvi. There is hope. Ende nyaya dzemhando iyi inyaya dzamusingafi makanzwa dzichitaurwa mukombi, zvekuti patiri kudzitaura panogona kuita Mwari ufunga kuti varume ava havasi kuexagerate. Pane vanhu vari mukati menyaya idzi. Chirongwa ichi chaitirwa kuti Mwari vakubatsirei, Mwari vakusunungurei. Tinotenda. Pastor Mzengi. Chandingangoda kuti vateereri vasare vakabata ndechekuti there is no free lunch, there is no free ride. Satan achikupa lift anoita sokunonzi you are having a free ride. Paano kuti yende, I'm taking you out, it's as if it's a free lunch, but there is nothing like that. So we have to know that. And the principle pazvinhu zvatatichitaura zvese izvi ndeyekuti Jesus died for the penalty of sin, but not the consequences of sin. Saka unogona kutoregererwa naMwari okutakanura kubva mune zvawanga uri mazviri, but mascars, mavanga anogona kusara, but uchizoponeseka. Saka tinofanira kuti tizvizive izvozvo. Tinotenda. Alright, tinotenda. Pastor Warari. Toda kupedza nekutarisa pana vaRoma chitsauko 12 verse ya 21 inotiyo be not overcome of evil but overcome evil with good. Amen. Usakurirwa nezvakaipa asi kurira zvakaipa nezvakanaka. Ferreira mucultural anthropology for mission anoti hazvigoni kuti muupenyu hwomunhu musare mune vacuum, kuti hakuna chirimo, hamuna Jesu, hamuna Satani. Panotova nechinofanira kugara imomo. Saka kana wafunga hama muteereri kuti ubvise zvemanjuzu muupenyu hwako, chiisa Jesu mukati. Tsinhanisa value yaunga uchiwana mune zvemanjuzu wotsvaga chine value muna Kristu, chotsiva ichocho, unogona kugara zviri nani. Tinotenda. Yes, Pastor Mbiriri. Tinotenda zvikuru. Ndichipedzisirawo ndiri pana Jacobo, James, chapter 4, verse ya 7. Naizvozvo muzviise pasi paMwari, dzivisai dhiabhori agokutizai. Swederai kuna Mwari, iye agoswedera kwamuri. Shambai maoko enyu, imi vatadzi, natsai mwoyo yenyu, imi mune mwoyo miviri. Shoko raMwari riri kutiisira pachena. Resist the devil. Submit to God, resist the devil, and he will flee from you. Muri kupabata. So, kune vakapinda mazviri, zvinotangira pauri neukama hwako naMwari. Ndopa zvinotangira. Hazvitangi nekuda kwokungoti mumwe munhu abva somewhere ari kungosvikodzinga Satani muupenyu hwako, iwe usiri kutsvaka kusunungurwa. Saka Mwari vari kuti zvinotanga
kuzviisa pasi pesimba raMwari kuti inini ndava kuda kuva mwana waMwari. Zvikanzi kana vadaro Mwari vachakupa simba rekuti kwete kuna Satani. Iye paanoona wakwanisa kuti kwete kwaari haachamiri ipapo, akutoziva kuti pane simba guru rava mauri. Isu takasununguka kuti kune munhu chero uri kupi, chero uri hatizivi kana unogona kunge uri kuMyanmar, tine shamwari dziri pasi rese tenderere. Chero kwauri ikoko unogona kutibata panhamba dzedu dzatanga tingoshandisa kana kunyora mucomment section. Toona kana pari padhuze tinokwanisa kuonana tonyengetera nekubetserana tiri pamwe chete. Kana uri kure tine shamwari dziri pedyo newe kwauri kwacho ikoko, vanokwanisa kusvika kuti vanyengetere pamwe chete newe. Zvichida mumwe ane zvaanototi ndine zviri kutoda kutopiswa kuti ndive ndinosunungurwa. Tizivise, nekuda kwokuti haisi nyaya yokutamba nayo, inyaya yekuponeswa, inyaya yekusunungurwa kwako nekusunungurwa kwangu pamwe chete nemhuri yako. Mwari vachitiitira zvakanaka, tirarama upenyu husina kuvhunduka, husina kurohwa nehana, upenyu husina kugara uchingocheuka kana kuti hana ichidididza muchipfuwa. Unokwanisa kurara hope dzekacheche uchiziva kuti Mwari vakandivhumbamira pasi pemapapiro avo. Toda kutenda vateereri nenguva yamatora kuteerera chino chirongwa patanga chidzidza pamusoro pemanjuzu mukati mezuva ranhasi, apo wakawanda wanosungwa muzvinhu izvi nekuda kuedza kuti upenyu huve nepundutso, wozoona wamukati mazvo kuti wapinda muna taisireva. Asi zvatadzidza mukati mousiku wanhasi zvisinei kuti tinogona kunga takadaro, asi tinogona kubatsirika, tinogona kuponeseka, tinogona kurwirwa nekuda kwesimba riri muna Jesu. Saka tikaita zvataurwa izvi tinogona kutobatsirika zvikaita zvakanaka, totanga patsva naJesu, Mwari achititungamirira. Uyewo mukati meupenyu hwedu tisaita vanhu vanokwezva nezvinhu zvinoita sezvakanaka. Titore muenzaniso kubva kuna Jesu, achipiwa chikafu atori nenzara, aipindura chiti kwakanyorwa kuchinzi ndokuratidzwa nyika neushe hwaye nekubwinya kwazvo. Akanzi zvese izvi ndichakupa kana ukandipfugamira nekundinamata. Asi achiti kwakanyorwa kuchinzi. Saka zvakakosha kuva nenguva yekuerenga mukati meshoko raMwari, kuti pazvese zvatinenge tichiita tiite sekurayira kunoita shoko raMwari, kuti tisasungwa mumisungo yadhiabhorosi. Ndodaro kuti Mwari achatibatsira nekutungamirira, asi ndoda kuti tisatapedza chirongwa ichichi tive nenguva yekunamata munamato akatsanangurika. Tichinamatira wangadai wari mukati mezvinhu izvi hawachazivi kuti woita sei zvakuwatambudza nekuwashungurudza. Toda kuti wenenguva yekunamatira wakadaro kuti Mwari agowabatsira nekuwatungamira nekuwarangarira kuti wagone kuwarwira mukati mezvinhu zvakadaro. Saka Pastor Warari, ndichakumbira kuti mutipewo munamato kunamatira boka revanhu vangadai wakadaro pakati pevateereri wedu wateerera chirongwa ichi mukati mezuva ranhasi, kuti Mwari agowabatsira awarwire nekuwaitira zvakanaka. Vamwe hakuzi kuti wane zvawakaita, asi zvakaitwa nemadzitateguru, zvakaitwa nevabereki. Ivo vari kungoona zvinhu zvisiri kufamba nekuda kwezvinonetsa mukati memisha. Namatirai wakadaro kuti Mwari awanzwire ngoni, agowabatsira, wagowa nemichato inofadza, wagowa neupenyu hune pundutso kumabasa kwavanoshanda, wasararama upenyu hwechirombe-rombe nekuda kwezvinhu zvaSatani. Mwari awasunungure. Saka da kuti muwanamatire munamato wakadaro, kuwakumikidza kuna Mwari kuti wanzwirwe ngoni nekubatsirwa. Ngativhare maso edu apo tichanamatirwa. Baba vedu vari kudenga, toda kukutendai kukupai mbiri norukudzo nezvamatiitira mukati memanheru ano Pamhandire, kuti titarise tigoona simba reshoko renyu rinogona kudzikinura vana venyu vari mukati merima guru, vana venyu vatambura, vadzumburudzwa, vashungurudzwa newakaipa usiku nemasikati. Toda kukutendai nehurukuro iyoyi, tokutendai nevadare, tokutendai nevanotora mazwi, tokutendai nestudio ino, tokutendai nevose vanesa rutivi, kuti shoko reivhangeri rinosunungura rakadai risvike kuvazhinji. Mwari wedu, aripo mwana wenyu ari kuchema izvozvi. Zvimwe umwe ari patelevision, umwe ari pafoni, umwe ari paiPad, umwe ari pakati akateerera achiona.
unoshava kuti ndoitei kuti ndisununguke mune zvinhu izvi. Zvamushungurudza kwenguva yakareba Mwari. Hai muri mupi wezororo kune vanouya kwamuri. Hakuna wakambouya kwamuri mukamurasha mukasamupa simba. Naizvozvo tinouya kwamuri Mwari tichikumbirira mwana uyo, tichikumbirira musikana uyo, mukomana uyo, baba avo, mai avo. Tarirai chiri kadziyo yakanotaurana nezvinhu zvaisingagoni kuchiregera. Pane uyo wakazvipiwa haana kumboita rutivi mukutsvaka zvinhu izvozvi. Mwari chishuwo chedu kuti vakade rumusunungure, vakade rumupe rugare runopfuura kunzwisisa kwose. Chitsidzo chenyu Mwari ndechekuti kuna Johani, kana mukauya kwandiri mukareurura zvivi zvenyu, ndakatendeka kuti ndikuregererei. Mukaisa zvakare kuna makoronike, vanhu vanodamwa nezita rangu, vakazvininipisa, vakasiya kusarurama kwavo, imi muchawa muri kudenga. Jeremia obva ati, danai kwandiri panguva yekutambudzika, ndichakununurai, ndichakurwirai, ndichakunzwai, ndiko kuratidzai zvinhu zvamusati mamboona. Ndo chishuwo chedu chokuklema mapromises iwaya, kuti goti pamwe chete nevana venyu Jehovha ndiye utiziro hwedu nebako redu, hatingahli chiro nokuti munesu nguva dzose. Sunungurai vana venyu, vapei mikana yokufamba kuti vawane kusunungurwa ikoku, vapei nzira dzokuti vangafamba sei vabude mazviri, mugovapa simba Mwari rokudzokerazve nokuona pavakabuda nepavari. Tatenda changamire nokuti mahwa kunamata kwedu nokukumbira kwedu muzita rakanaka rine simba raMambo Jesu. Hallelujah. Amen.